kune zvinhu zvinoshamisa avo zvatovhundutsa vazhinji apo vanhu vaona kuti aiwa G40 zvanenge yakuopoza president ed mnangagwa pakuintroduce kwawakaita new structured currency. Ndoti pane chiitiko chakaitika muzvarani nezuro avo vasanapinda mashoko avo zvizere ndopanda kuti bva wasubscribe like utina on the bell icon. So amoziva kuti ava vana save yakasukuweri ava ndo vakuru ndo mabig fish chaicho eZANU-PF. Saka panonyawa pachinzi president ed mnangagwa vapa 800 mahuster kuna mudhara ane 80 years atamba zvinodadisa. Aiwa mavhidhiyo akatendera pasocial media. Mudhara uyu ane 80 years aiwa achitamba nemusoro aiwa akatamba zvoti nyangwe vanhu veZANU-PF vakafara kuti aiwa vanhu vari kunyatsokunakirwa neZANU-PF vanyatsonakirwa nethe ruling party. Asi munoona kuti pana pasevhi yakasukuwera anoyanyura achiti aiwa ZiG hapana. Chanyorera kuti ZiG hapana inyaya kuti aiwa vanhu vanga vachikomplaina vachiti president ed mnangagwa sei vamupa $800 cash asi ivo vakaintroducer new structured currency the ZiG vadii kumupa the ZiG. Saka ndo yanga iri question yevanhu vachiti aiwa sei vasina kumupa the ZiG. Ndo zvaita sevhi yasikasukuwera yachiti ZiG hapana. Toona sevhi yasikasukuwera kuti yachiti aiwa ZiG chero nyangwe vanhu vakuru chemu muZANU-PF vatona kana covid dzinaro. Saka chibotudzei mafungiro enyu noti kudii pamusoro penhau iyi aiwa nhau yashungurudza ZiG iri kushungurudza vanhu munyika yese yeZimbabwe. Saka chibotudzei mafungiro enyu pinai comment section medu usanga no subscribe like tinotina on the bell icon.